Chinzwa iwewe Emmanuel dzenu pamwe chete nafaniro Reza nyaya yamashedzero wachifi matope muzora nhasi 5 Gumiguru 2025 pamwati Gumiguru ndiani October. Ndinoda muye mundiudze zvamakaita munzvimbo mangu zvekucherera. Pane zvinhu zvamakacherera pachuru, pane zvinhu zvakachererwa izvozvo panosanganisira machira masvuku. Nyaya iyo tikamboitonga mumashuroko iri amai iri aBetina, ndizvo Betina ndizvo Njanji achiti ndakamanikidzwa zvandakamanikidzwa zvechivanhu zvamaita kana zvazvo zvechikristu ameno. Saka nhasi mambo ari kuti aiwa zvese zvamakaita zvanga zviri right kana zvanga zvakaipa, asi ko mukazocherera sei mapuwa matsvuku machira matsvuku pashuru? Mukazocherera sei machira matsvuku pashuru? Nekuti munyika yamamwe matope zvejira dzvuku ndo zvisingatombodiwa zvachose, kungonzi jira dzvuku chete. Amene Emmanuel ndiwe ungatsanangura dare wozobatsirana naReza kuti zvakafamba sei. Uyu munamato wakaitwa nemuprofiti ngoti naReza andaripo. Aiwa, sireza akaita munamato iwo. Munamato wakaitwa nemuprofiti. Munamato uyo wakanzi iwo imimi takurai munamato amaichisadza muenda nemhuri yese. Sorry, mapedza ekunda kundotiresa kugara kwayaita pagarira tsika. Aiwa, ndichamubvunza. Aiwa, ndosva ndikutobvunza. Kana muchitazi Akaita munamato iwo yadhunyebera. Ndosaka tikubvunza mati muprofita Reza asi muprofita Muprofiti kwanga ari chipa ngari muprofiti aita wacho ndiani? aina ndiziwe. Andi ndimoenda mutsvaga here amuzemuna moenda kutsvaga Isisu tashandiro nedare iri naReza. ukasungirira Uyo akasangana namaichisadza tiri pakushandira muprofiti wangu wakawanda. Saka paakashandira amaichisadza tainzwawo zvatainzwa pawakapiwa munamato yawo ndobva vanzi mhuri wese weipite mubate munamato ndobva tabata munamato wese mhuri kazhinji chiendai munoita munochera. Ndiye mhuri uyaimubate munamato. Iye muprofiti wacho. Upi? Iye muprofiti wacho. Ndoupi? Handimuzive. Handimuzive. Uyagarira apa? Agarira nyaya iyoyo. Asi ndokumudzinza kwei? Asi kubvira kwedu. Mabvunza kuti ndopandati uye haasiri akatipa munamato. muri kuda kuti kudii amai? Then pamusoro imam nomese makorokota inini ndiri pakuda kuti avareza ava pasangano ravo patikenge vaprofita ava vakabva kurushinga tikasanganawo nawo ipapo isi takatorarirawo ipapo tenge tiripo enge iri misi mitatu yavo. Saka mheno vanokoka vaprofiti ndokuziva kwatinoita. Pamusoro nyaya ndekuchitupi ndamudariri pakunzwa kwatakaita musi wokutanga isi takanzwa zita richitaurwa rababa Reza. Mirai baba titauri ndo zvakonzera kuti baba Reza vabvunzwe mubvunzo yese irikubvunzwa imati mweya ndo akataura. Isu pari kubvunzwa muno rinodare kuti chiitiko chakaitika mudunhu machifi matope chokuviga mbiya muvhu chichererwa nomugwara pachuru ndizvo here kuna baba akarisa munzvimbo machifi matope chinova chiitiko chakaitika mhuri yokwababa karisa nemhuri yokwaReza vanova vanotungamirira sangano? Manamatiro api anoitika akafanana nenzira iyoyo munzvimbo ino yachifi matope
inova yakasimudza moyo watete vanova vakanga vari kudivi kwa nababa wedu kana Sabhuku Karisa. Ndokuziva kwatakaita nyaya muno rinodare kuti pano kupingaidzika kwakaitika mudunhu kwakakahadzisa chifi munharaunda yavo, kuti pano zvinhu zvakatovigwa muvhu zvakanzi izvo zvinhu izvozvo zvinofanira kuti zvidzoke zvimuende munotora zvinhu izvozvo muye nazvo mudarira chifi. Tikutotarisira kuti izvo ndizvo zvitotanga kuiswa apo tiite the way forward tichienda mberi. Sei tiri kubvunza pamusoro pevava kuti Reza tainzwa zita rokuti Reza asi hapana kunzi muprofiti Reza, handizvo? Ndosaka tiri kuramba tichibvunza kuti ko kana asiri uyo akaita izvozvo ari kugarirei apa tichida munhu akaita sei akaita izvozvo? Kureva kuti kana inini ndikanzi ndiri muprofita ndinogona kutoenda kugara futi papi, nokuti panga pano maprofita asi wasiriwo wakaita kuti ava wawewo koripota papi pano. Tiri kuda munhu akaita izvi kuti ava vazouya waripote nyaya yavo pano, ndowatiri kuda isi. Kana mukati Reza ava muprofita asi asina kuita izvozvo, tinovabvunza tichiti chii? Naye amai, imimi pamukatakuhwa nohama dzenyu idzi muchienda kudzin'anga uko, kumuprofita kwamukazopedzisira kuenda muchijungiwa notsono ndiyeyu here? Ndiyeyu mazvinzwa zvaagarira ndiye wacho wokuvati baya ichigumwe patsono Reza ndozvagarira pa pamusoro kudzoka zvakare baba Karisa, munogutsikana here kuti mipano pakatsanangudzwa kuti pakaenda kunovigwa kuchuru chisina guwa minamato inova yakavhundutsa hama yavo? Chira dzvuku, mbiya, tsono nezai nemabukirwa etsanga zvamukaenda kuviga pachuru pasina guwa romumwe. Ndo munamato yamukaita imi muchibatsira kumana yaitwa naReza. Wabvunza Karisa, saka nasoza ndikubvunza kuba bvunza Karisa waibatsirwa Karisa inini yenga kuti baba inini kuziva kwangu ndiko kuti iko ndainge ndichitungamirira mhuri zvakaitika zveshuwa kwokuti Jira Dzvuku netsono nezai ndo zvakasungwa neJira Dzvuku zvichinzi izvo endai munocherera pachuru pasina rimwe guva, ndobva zvapiwa Betina kuti endai naye anocherera pachuru. Akapirwa ndiani? Uyo hanzaziyo. Muprofita akatsanangudza izvo ipapo apa ini handamboni ndacherechedza kuti ndouyu here kana kuti ndiwo vakakoka kuti tine sangano pano apa pai pachechi yedu, handamboni ndacherechedza izvo. mira ipapo baba tikufamba ndichana baba Reza, munogutsikana nazvo here kuti pasangano renyu ramunotungamirira pakasvika mhuri kwakarisa inodambudzika uhongo makaita minamato pachechi penyu inobudikidza nekufusira zvinhu pachuru? ipapo kwete bhozi pakaitika zvinhu inini
ndandisitoripo kana kuwashandiwo munamata yakadaro aiwa zviri kutsanangudzwa nababa wamazvinzwa baba akarisa indutaura inini kuti mabvunza mukati mukaona ndikati hongu waitira zvakadaro kuti wakabaya tsonono zvakanda zvoti aizvo zvandiziziwo ine ndandisitoripo enda kuwashanda nhau idzodzo dzakutaidza handiziziwi katoziva kuti wakazonziwa cherere wazoita seaino handiziziwo izvo naye baba handiti ndimwari dzosangana sangano harizera ndere wadare vadare vanova ndiwo madare wakuru uyu sangano vari vapi varipo pano o right ndakuchida zvamabvuma ine mati mishuwa vanhu vakasvika patiri vanodambudzika ndizvo hongu right makavati kudii right vana vakatanga kusvika kuri kumba tiri chipiri musi wa19 August wakatosvika songofana songuva dzinedzi vainoprobokisi yavo ueno vati wasvika ina nditsvage vanhu ndavaziva nditanga kubatsira vanhu avo vausvikawo ndobva ndavati indira kuita sekuti vakaenda kumunamato wedu kugomo sonzi aiwa toimbechidza ngwengue semhuri ndobva ndavabatsira nhau dzanga wafambira ndobva ndadzitsanangura nemo kati zvino manje ine zvandava kuita pari zvino ndiri kumhanyira kupi ndikabva kugome kundaenda kwatezva rangu kutambira chiguva saka munokodzero kuti mimi munouya musochina manje norera papi ipapo nokuti nde ndiri bhizi nechi nevanhu ndomba kuti wakazouya papana waprofita wakawanda wakabva matima nawo papakangozara madzinza angasirirawo chete pamadzinza wobho akawanda zvadaro papana waprofita wakasiyana-siyanawo indaishando ndiri kumusoro vamwe vari pakati vamwe vari pakati wakati ava wanga nechokuzasi ini nhau yandikawaprofita ini nhau yemarike nemakuva yani yawo ndikawaitira munamato ndikati aichine mawakachi makuva wachiti ati musha wedu uzochinesa ndizvatawawo unofanira vamwe waprofita taiwo ini zvandikuziva zvandikubatsira mimi chiende mudaiso munamato yenyu mupedza kushandisa munamato yenyu mangwana naswira mangwana ende mutamba chi uende moita nguva yekuwaka makuva yani yenyu wakabva paproblem wachiti aiwa kuno problem yokuna amai kwakuno nyaya dzadziri kuti taiwa dzokuna amai dzadzinachi hadzina basi ngokuita muna mato moenda kuita mukana kuti muite program dzani program dzenyu nofunga ipapo bva ndaita muna mato yawo ndikapedzawo ndikangowaitaiwa pamwe taitese ndapedza pachiende moita program dzani dzenyu ndikaita muteuro handana chandikacherera handana chimwe chinhu chandikabva ndabata kana ndichienda kuita muteuro padzipadzi wanhu ini ndinova ndinoenda nawo kuita muna mato ndichifamba ndienda kuita muna mato kakati kuti nditino munamata ndikaitirawo pasangano aiwa ndashandira vanhu vakawanda handina munhu wandati ndaitira program idzodzo ende ndofamba nomadare achita program dzipi idzodzo ende vari pano wadare wacho pamusoro vadare munamato wataurwa nababa akarisawo achiti kune munamato wakachererwa vanozviziva asati takusvika ipapo tichinai vava neavo because ava ndivo vari kutaura kuti ava ndivo vakandiitira rabishi dzese ava kutaura kwavaita ndozvanga zvafambirwa nechi nemhuri kuti tiri kuda kuvaka chi ndokubva vaitirwa munamato kana zvese zvavaifungira kuti wangasangane nazvo wakanzi izvo chienda imoita sei motamba machi makuwa kuvaka makuwa ndo zvaifambirwa nevava saka zvakutosiyana nezvatikanzwa futi kumashure tiri kuda munhu akanongedza ava uroyi novawo ava chinzi vari kutungamidza ava ndimi uye mukanongedzwa naniko ndiwo ava sondosiwa vanoshamhu yomutowa pamberidzi adaidzika pamberi shamhu yomutowa vakauya nombiya yava vaimapinduka hamuna uzvoonaaa ndosaka taramba tichibvunza nokuti nyaya kumashure tanga tamboinzwa
ndanga ndikukumbira kuti ndibvunze kuti muri yakaenda kaviri here pasuvi kana kuti vakaenda musi mumwe chete vachisvika neava nevamwe maziprofita ngavazvipindurire muri yacho. Pamusoro muda kupindura ndabvunza muri yacho. Pamusoro mambo. Pamusoro makorokota. Ya, isisu ndisu muri yacho. Kuenda kwatikaita kwaReza. Ndisu takaenda kumba kwavo. Ndino zvatafambirawo. Pamusoro. Tikatasvika. Pamusoro. Mubvunzo ndabvunza maunzo. Mungandibatsire nokudzokera ndinzwisisa. Mubvunzo wangu uri kuti musi makaenda muri semhuri musi mumwe chete here kana kuti makaenda mazuva maviri akasiyana makazoenda musangana neava vari pasuo zvakare nevamwe madziprofita. Alright, ya takaenda ruviri tikatanga kuenda kumba kwavo tobva tazoenda kechipiri kumasowe kwairarirwa musangano wavo tobva tanosangana nevamwe maprofiti. Chipiri woti ndanzwa vaReza vati madziprofita tanga takati wandei vaibatsira vanhu vamwe vaibatsirira kumusoro vamwe nechepakati vamwe nechekuzasi ava vari kunzi vanga vari nechekuzasi saka vakabva vakubatsirwa here nemumwe muprofita wokuti vazodzika kudaReza. Ava vakabatsirwa nemumwe muprofiti vasiri vaReza ndo vaReza vaishandiswa vari kuchokwadi vari kumusoro. Saka ava pavabatsirwa nomumwe maprofiti nyaya dzavo dzavaitaurirana vaitenda vakatoti musvike kumba kwangu mundibatsirewo nokuti ndatambudzika nenyaya iyi vari tete vaibvuma nyaya dzavo tikati tete. Saka munamatira tikapiwa nomuprofiti iyeye handitika tikaipiwa risi semhuri nze endai munodi moita mesisa izvozvo izvi tobva tawirirana tiri tese handiti zvikanzi apa ndoda kuti ndinurikewo titeta maona ndopakapira nyaya chamimi pamba akaenda urikuratidza kuti pane chinangwa hwani chamaifambira handiti but kwane zvinangwa zvakuda zvinenge chimwe chechitu ichi ushamba mafambira zvazvinoita ukafamba unosangana nezvikawanda asi wafambira chimwe chete. Saka kuna kuti tsanango dzamakapiwa neava sekunzi ndakupai munamato kuti mune kunovakirira guwa sekuwakira kwamaida kuita hadzina kukushandira. Aiwa tsananguro dzikatishandira asi tikateerera kutaurwa kwasvikaitwa kunzi mochizodzoka ndizokupedzisira dare renyu handiti. Saka patikazosvika isisu hatina kuzonangana nani tikazopedzisirwa zvedu munamato wambotangwa kare munyaya dzaatetawo dzavaipirana nomuprofiti iyeye akazoita kuti munamato uzoitwa dzavaiwirirana nadzo ivo vachibvuma vega varidzi. Tichibvunzei aya maprofita aya pambe ari yanenge vane masadari tiudzei zvikaiti ndinofamba nemaprofita musondosi pakusoroi ndinofunga shoko kutaura kwati ndizvozvo tare tine misedu mitatu mpaka masangano akawanda akaungana ipapo ndopandikaona kudzinza rasvikewo iri. Saka mangwana mamba kuedza ndofunga tikati varume taneta maprofita ndindikashedzera wada kubatsirwa endai apo maprofita 1 muri papi muri apo indati wandiri kumusoro kwandaitobikawo munamato. Saka ifunga ndopanda ndiri padhuze namadzibaba. Saka vakashandirwa munhu akavashandira haasi wekuno ndewekuMozambique aitenda kuchiwesha. Aiwa ndinawe pano maprofita edu mukanzi mimi murumuroi muprofita wachimupi ndiyeyo pamusoro ndabasirana tese pamusoro apana pada kutaura pano nyaya mapaona makurukota ava mai ava vari kuti muprofita kukabudira uroi hwangu ndokupi pana Reza upi maprofita mamwe ari kunzi ndeyokurushinga akafa kuzoMozambique ayo pamusoro tibatirani
handina hangu saidhira ndikarerekera ndiri mupostoro pakati kazvizhinji handiripo ini ndinonamatira pari pamhiri ndikabva hangu pasangano ripi ndinofunga ndikasvika kuseni kana vanhu kwamakomba izvo ndikasvika kuseni napavhiriyoni ndichibva kumhiri ndikatopfeka magemenzi angu ndandinomunamato yangu ipapo ndikasvikira vanhu vachitoparara ndosaka ndandipupurona wii ini ndichishandirwawo paishandirwa avadzinza ini ndatovapa ndichishandirwa unovaprofiti yakutsanangwana dari nedare rangu noti handingaprofitiyo kana nouyo nokuti tiri vamwe chete munhu akavatsanangurira hama yavo uyu murume haasake kunyepa nokuti paneda pasangano patana mari pane vanhu akawanda misi mutate inokoka masangano akaita se yakawanda murume uya kana agona kutotsananga kuti anobva kupika akatsanga wakutaura chaka ini handombomuzoye asi nakuipa ndeyekuti munamato yavo yavo akafambira ava sedzinza yekuakamakuwa ndeyakaitwa nafanuwero chero muprofita ariwo kumozambique asiri ariwo nharaunda asiri wechiyechi tikanangana nenyaya yekuti akacherera mbiya anenda ini ndikutera statement iri apo zvokuti avo vakazonangiwa uroika hazvisi ndo zviri pabepa avo ngachiteka bhesa nati urwe pavakanangiwa uroi hwavo vachibaya ariji ravo vaibvumirana dzinza ravo saka munhu avanotopupura nhauika vanhu vedzinza kana vachiterera kuti wakanangwa vanofana kupupura kwete kuti vadinanganaga nomunhu kana vakaprofita vafanire kunzi varwai vachibvumira dzinza riripo havafana kuzvirambira panapa kana vakaprofita namuprofita wekurushinga vachinzi muroi havafana kuzvirambira panapa kana vakaprofita namuprofita wekumozambiki kana tambotipa pamwe zvoita munhu kana ukatiwa mudziwa paipai ukatsinzina ukasvimira utsvakaita kumutadza kunasa kuona buzvi riri hakuzotukana saka ndoiripandira kuti uyu fanuweroka avaitira munamato wemakuwa ekuwaka makuwa zvekuti munamato wekuti didambudzo ravo hana kuashatira inge maanzo achitisikatswa kwafanuwero nenhau yechi ete fanuwero hana kuita munamato yacho saka vanga varege kuda kusvika kusvina mota parisiri kuti chipa chabuda chimwe chinhu fanuwero zvamushamisa kuti kenini amaya vadzinzana hana kuishandira saizvozvo ndosaka tachitoshandisa kuti nyaya iyi kuti tahwa fanuwero akavashandira zvouroi here akavashandira zvokucherera zvinhu isisu atakabata nyaya iyi last time sei fanuwero uyu akagara apa akataurwa zita rake kunzi ndiye akabata basa ripi iri ndosaka akanzi auye pa auye pa anditika musamurome ari auya nditi auya kuya kwaita makuchinzwa chokwadi chake noamodzinza uri pana makuita aiva handisiriandikaita munamato upi iwo ini munamato andikaitira ndomakuwa endomakuwa kupupura twakauita se wakauitiwa wokuzoti wakazonangiwa uroi vachipamusoro yevabereki mudare inoda oda mudare pamusoro ndofunga inyaya yembiya amai pamakanocherera mbiya makaenda mega here vese aiwa kupindurai chete hamuna kuenda mega makaenda nevedzinza renyu vamwe vari muno pangavo here neumwe anogona kutaura kuti pamakati imwe muchienda unocherera kuko ainga akakutungamirirai ifanuwero here kana kuti umwe muprofita panga pasina muprofita patikazoenda akaita muprofiti endai nawo mende kotsvaga churu chisina kucheriwa mochera pakalepo ndingaenda nikaitakurisiwa alright izvozvo ari ani muprofiti wacho ndaakati endai nawo upi iyeyo alright nichimbomirai pane mumwe here pane mumwe here wedzinza ini ndiripo nemuripo akakuudzai kuti endai munocherera mbiya ndiani pamusoro ini mune handimuziva pano haapo ndakatomuona kuti asvika pasowerawo havasava sezvekutaurwa ava munamatombi ayoyo havatogoni kutsanangura kubva paukatangira nepaukaperera havazvizive inyaya yekutonzwa nokuti sangano nderavo dai wanga washedzwa wachinzi zvakaitika pasangano renyu zviri right wanenge wapiwa chokwadi asi kwete kuti ndo vakaita basi kuno kuti muuye mimi ava vanhu vedzinza ava vakanzi uyai nemuprofita akacherera chi mbiya pachuru chisina guwa ndiye munhu aidiwa
handiti ndianga achidiwa namambo pano nokuti ane zvibinge zvake zvaauda kunongedzwa. Saka imimi mauya naReza ndiye here? Ndiye akasungwa kane tsamba yayo pamambo. Nokuti tazosungwa kuno zita rake ndakataurwa kuno. Kana baba yambulisa ndakamudza kuti zvinhu zvinhu izvi nofanira kumudza ndatoita batsano akawanda kubva nyange chief vabawo panapa hapana papapo hana kana zvezvaitwa panapa zvandisingazivi kana vazhinji vamwe vari munhu wanotouyawo handisati ndamboita kana chito chadatakanukoma achitosvika ono nyaya yake mpurisa nomutsa ndizive zvinhu izvi. Saka nhasi vaReza ndimi manga muine chiitiko changa chiripo pasangano renyu handiti? Izvo handizi muridzo wedare uye sangano madare ende chiitiko ichi tikatochitongo zvinhu zvonomupurisa achitotaurawo tikati ayo handizizive zvinofanira izvozvo. Pamusoro pachechi pano vatungamiriri minamato yese inoitwa vanoiziva kuti munamato ndokupinga nenzira iyi. Munamato wamakaitira amai ava mukati mesangano renyu unowa wakanaka pakutungamirira musi wamukauita, unowa wakaremera amai ava. Munamato iwoyo pari pasangano renyu ramunotungamirira riri dare rokwakarisa makaona zvakachena kuti munzvimbo yenyu yamunonamatira inova nzvimbo yachief Matope muende kunocherera munamato worudzi irworwo. Ndo wapa kuti tiungane maunganiro iwaya yaunganidza mhuri kuti pakuda huchapupu hwokuti musangano renyu wasadare munamato wamakaenda kunocherera kana kuti wakaenda kunochererwa novana vamakashedza muchivabatsira handizvo mudare. Hindi rumwe mudare anotungamira pagurema pache ipapo. Isisu pamaporofita edu sokushanda kwatoita nawo hatisati tamboiona munamato ukaita saiwowo ende pazvikaitika izvozvo isusu hatina kana kutombozvinza kuti waenda kuita munamato ikadaro hatina kana kuzviziisiwa. Ini ndinoramba ndinoziva tese tiri vanamato varume kutaura chokwadi chinhu chakanaka. Hapana mumwe muprofita anosvika kusumudza zvaanosumudza nyaya muchechi musingazvizive nyini. Pamusoro bvomera ndandapedza zvangu. Imimi munotoiziva nyaya iyi. Dei manga mukadhingirika mungadai makairapa kuti hapana papaitwe izvozvo makatomurambidza muprofita iyeye. Murikuzvinzwa pamusoro isi zvatoita manje kuchechi kweduka kana yari madzinza tino munyori wedu anenge achinyora hurukuro dzinenge dzichiprofitiwa ipapo achinyora zvinhu zvemadzinza. Saka dare ravo iri rati kuziva rikanyorwa mubhuku medu ndorokuti wakaprofitiwa nyaya dzomakuwa wakaitwa endaiko dai asi iri rikazouya iri hatina kuriziva kuti rikafambiswa sei. Takutoshamisikawo tichitonzwawo saizvozvi kuti ndozvikaitika pasangano pedu apa. Ndakutokumbirawo kwana dzenu wacho kuti iwo pazvikaitika izvi isu watungamiriri wacho wakambotiudzawo here kana kuti wakambotionawo here tiri panyaya dzavo. Makutoramba mhosva. Aiwa hakuzi kuramba asi kutaurawo chokwadi. Pamusoro mukada kuidaro katakudza changamire vaya imimi menda kutora maprofita yacho yauye munamatombiya nochira utsoma nesai ukasangana nawo here padzinza. Handitozivi kuti zvikaitikira kupi ende kana kuti pakanofunga pakashandiwa kuzasi ukaita zvinhu ini handizizive ende ndikatokwanokana mupurisa pakaenda muzati handizizive zvinhu izvi. Karisa munamato uye uyu watakataura muno last court ukauita uri papi wanga uri nedzinza rako unoitwa dzinza tatikafura kudai so ndandiripo kunani kupi kumprofita upi pasowo iro pasangano iro munomprofita upi amai ava hatikuzive
Wandinoziva ndana reza. Na ningirikini ari Aiwa, pano. Kwete awa mai kana kuri kupindura makora. Pindura emuchiti ava. Avasi. Asi panga pano mumwe muprofita wandisiya. Avati munomuziva here. Ndakati handimuziva. Ndomunhu yacho. Dai wandibvunza kuti ava munovaziva here. Uchinga ndatsanangura wani kuti. Pamusoro awa reza vari kutaura kuti munhu nomasadare naivo walizosangana kuti ngokumozanga inini pamba pangu kana kuti pamba pasabhuku akauya munhu achikumbira pokuenzera ndipewe pokurara ndasvikiwa anouya nomunhu aiwa isati kwanise nemasabhuku handidi ndorara naye andimubvunzei kuti unobva kuti anotora kumupapapa pano aka ngawaregi kuramba munhu wenyu yeye akakushandirai inini makashanda akanaoka kwamukaita muna mato yenyu iyi ndokupi pamukaenda kocherera zvinhu izvi pachiuko mamuna ndenokuru yese kwadzenu aiwa muprofita wanga munaenda apena pasina muprofita taakuenda manje kuti muprofita akangoti mbatakure muende nawo muende ucherera mimi kuti uriko profita upaitaura izvo iyoyo madare ipachiri chapa payoda kutigezera nyaya madare aya ndiyo yakatoti pamugwara ucheresa andiri mukona ndiyo akatoti pamugwara ucheresa saka ngavasati vasiziva mabva notsananguro dzacho papi mukabva nadzo papi tsananguro idzi dzika idzi padzikatangira takutotora chokwadi padzikatangira madzibaba awa ndiwo akatanga kuprofita nyaya imva wazoti ndozokupedzisira ichi kunze handiti taenda kunze isisu tikasvika bva tagara madzibaba panga pane pamusoro ndakusimuka pane madzibaba vamwe vajaindiso right kuti pane vamwe vacho vanga varipo pataishandirwa nyaya iyi handiti mukuona paitauriwa atete vachibvunziwa taishandirwa nemuprofita iyeyo nemadzibaba avo nevamwe vacho varipo vaitishandira atete avo vachitobvunziwa zvavaibvunziwa vachitopindura navari wangani maprofita yanga ari 3 madzibaba avo madzibaba avo vanga vasipo avo papa nemadzibaba avajaindi vari apa nevamwe vacho so vanga vapfeka gemenzi regreen vandatombovaona but apa handisuzoti vanga vari papa ndo vaishandira atete avo zvokuti atete avo handiti ngavataure chokwadi kuti ivo vari kuramba vachiti ndiyeyuka munhu asiririye ndopandikuda kungotaurawo pamusoro ndofunga dare riri kuedza kuti rinyatsotsvaga kuti ndiani nhai madzibaba ndimi madzibaba chaindi handiti mungatiudzewo kuti chii chakaitika zuva rakaita kuti amai avo vazoenda kunocherera kangoro Baba Joshua Gonzo. tsanangurirai dare makasununguka chiitiko chakaitika zuva racho rokuitira kusvikira zuva nguva yakazoita kuti amai avo wazoenda kunoviga mbiya pamusoro idare
nofunga inini pakashandirwa vanhu vakashandirwa nenyaya dzinza ravo vachida kuita zvemakuwa izvi. Saka mukushandira kwatakati noti vanhu vanga vakati avapa umwa. Saka mukushandira kwavakaita ndakapedzisirawo nichingonzwa vachishandirana namuprofiti. Asi muprofiti waina andatomuziva unoti darawo kwese kwavakashandirwa vakabvuma zvavaishandirwa zviri zvenyaya yemakuwa iyoyi. Inini pandisiri kuziva pakuti akazovashandira dare rekuti ngavaitirwe tsono kana ndavaitirwe izvozvo ndiani papa handisi kukwanisa papinda handizivi noni ndichitoitawo zvaitawo awa pasaidi pacho. Saka ndinozokwanisa kuziva kuti ndiupa akaita izvozvo nekuti papa nemaprofita akawanda papa nemisi mitatu. Saka ina ndoziva kuti mutsaro wacho iwoyo wekuti awazobva ipapo vachizoenda kwavakaenda zvakafamba sei handisi kuziva. Asi kuziva kuti vakashandirwa vaishandirwa ndoziziva. Asi ndisingazozive izvi zvejira izvi netsono handisi kuziva kuti zvakazoitwa sei. Ko muprofita wamuri kutaura vacho kuti hamusi kumuziva nezvake atofamba nomubhara here kana kuti mvura kuwanikira kuiniko? Inini sechipindiro chandingaita ndechekuti zvimugwara akanochereswa uyoyo handirika handokawanikira kusangano renyiko kuda kuti unowanikira padhuze penyika pachirakidza kuti imimi vekusangano ikoko ndimukawana mugwara ukanochereswa. Apa tingaswere nyaya yatakudzisa kumadare pakumadare ndiona nyaya dzese muprofita aita zvaaita asi madare aitoona nyaya dzidzi. Asi rege tichange tavabvunza mubvunzo maprofita wekuti kana muchiita chiprofita mukafanana here nomunhu anenge akasvikirwa nomudzimu watinoti mudzimu waasekuru wedu. Imi bhoraiti kana kuti ndiregai ndingoti imimi kana muchishandira vanhu munozoziva here zvamunenge mataura maprofita? Izvozvo tinoziziva bozi muprofita asi dhimoni nyange nyanga chaiyo kwedu kokupi ndipindurei tinoziziva kuti munozoziva zvamunenge mataura. Tikiitira mangwana. Alright. Pamukomana wekutaura nawo yemugwara ataura zvakanaka kuti mugwara takaupiwa nemasadari kuratidza kuti chiitike chichaitika. Masadari anokusimbisa muna mategoyo wakaenda kunopishira. Ambori mangani masadari pamusoro yemagurugota pamusoro yechingano madare takawanda tofunga tinokwana tikorushwa kuti 12 vatungamiri pabethlehem pasangano raReza panoprofiti raReza chokwadi. Isusu pamasoro pedu zveshuwa mugwara mapadza zvinogara zviripo asi nawo yekuti ava vanhu ava pavakashandirana vachizotorana zienda kuzochereresana kuzodidi aiva ipapo isusu hatina chatiri kuziva. Asi zvinhu izvo zvinogara zviri papi nokuti mutengo uri pamusha tine zvese pamasoro pedu. kuitira vanoda kucherera vanhu pachura kuti pasangano penyu panotogara pari redi kugara nomubhara yekuchereresa zvinhu zvachezvo pamusoro zvikafanana nosociety kana kunyaradzo kuno mota yekutakurisa zvitunha kunyaradzo kuno makofini yokuisa vanhu vakafa asi vasati vaita sei vasati vapfa kunyaradzo kuno majikiseni ekubaya munhu kuti asashate asi asati aita sei asati apfa ndo zvikafanana nopamasowe nyaya iripo chete ndeyekucherwa kwojira jira akarichereresa pahapo ende pakaita zvokuti pakachererwa jira papasina namuprofita anga aripo panapa muprofita angunzi ndokupi ndokumozambique zvikafanana pachipatara panosvika munhu pachirapiwa akasiya chikwerete ariwo kumasvingo anonge achirapiwa papi ipapo saka hatizive kuti munhu akavashandira anogara papi chaipo chaipo nokuti pachechi panonge munhu wesana achibatsira pamusoro ibaba mataura zvakanaka manzwaka nyaya muno mudare tiri kuti mukati mesangano renyu
masadare muri kubuda nyaya yekunzi makachererwa zvinhu zvamakatsipika ndizvo here bva mati hungu zvinizvo zvakafuchirwa vakaenda vakafuchira ka vari kubvuma hamuna mari mukati mesangano rinoda order ndozvatikutaura kuti kuzoti zvisvike mudare rineri zvakatoenda zvakafuchirwa mukati mechechi menyu ndo mamukaunganiwa zvinizvo zvakaenda zvakafuchirwa tikuwirirana tese saka isu muno rinodare tiri kuti mukati menzvimbo yachishimatope chivi chakatoitika mukati mesangano renyu vabereki hatichatsvaga muprofita hatichatsvaga ani asi isi tiri kutaura kuti zvakaitika mukati medare renyu musangano renyu makatsipikwa zvinhu zvinova chivi mukati medare rachifi matope. Munoona zvikafanana nenyaya iyi nofunga munhu anonzi Reza uyo achikagara apa atorambirwa nedzinza riri kunzi racho rikanangwa uroyi kureva kuti tikadzoka tinogona kupa mhosva ikudzinza rokwakarisa tapa ukwakarisa nokuti watadza kuti budisira munhu akatsipika akaisa zvinhu pachuru tamboti kuna Reza imimi ukwakarisa maramba mata haasi Reza vari kuti kuMozambique nokuti musadare kana ataura izvozvo pano pataurwa kunzi zvedu isisu tinonyora isi true ndizvozvo nokuti tikambonamatawo wakwakarisa warambira Reza kuti handiye akaita zvinhu izvozvo zvikauya kunomhangarwa nani saka nyaya taakuidzorera yokwakarisa ndiyo wachabhadhara zvibinge zvese zvanga chifanira kubhadharwa nechii noprofit Sorry. Inini kasi ndimodzinzayo ndautaurei vani ndimakaenda right yopanga ndoda kuti ndizokutsanangura sikutaura kuri kuita mukorokota amene kuti munonditendera here kuti nditaure muri kuda kuzvipikisa here kana kuti muri kuda kuwedzera kuti ndizvo taura tinzwe timbunzwa imbotaura tinzwe pamusoro isisu ichokwadi kuti ndisu tine dambudziko takafambira maprofiti pavanoitira basa ravo handii ndizvozvo taendako sevanhu tiri padambudziko tapiwa munamato kunzi tiite handitika hatina kuzviramba nekuda kwokuti takaziva kuti ndokuti pamwe tinunurike munhau dzedu ivo vatete vacho chaivo vanova baba vedu ivava ndo vaititungamira mukuita zvinhu zvacho wanzi endai navo kupi hataivasiya noti tiri tese handiti right saka kuenda kwatikaita tese kana kuri kunzi kugezerwa kwatiri isisu handiti aiwa hapana chakaipa ivo vana baba vedu vakanga vakabata mbiya dzavakanofushira ivavo ndo vachapedza nyaya yacho norima muda nosvika ndovakafushira ndasimukawo mwana wezvakakarisa ndofunga zvinhu takazvita mukuwirira pasina kumbunyikidzwa munamato zveshuwa wakaitwa asi wakanzi uchatakurwa nababa ndofunga sekuru karisa vakakona kutakura nekuti vanonetseka pakufamba tete ndo vakanzi chitakurai munamato mutungamirire mhuri yenyu sekufamba kwamuri kuita hazvina kunzi pakatendekwa munhu chakaipa asi zvakanzi sababa muri kutungamirira mhuri chitungamirai sekufamba kwamuri kuita ndo mashandisiro akaitwa munamato right tapabata baba akarisa munobvumirana nazvo here makaramba here makakundikana here nekufamba kutakura zvinhu izvo inini handina kukundikana nokufamba ndoda kutaura chokwadi inini ndakati
inini munhu abatwa nokunzi iwewe ndiwe murori ndiwe takura zvinhu izvi uenda kunocherera pachungu pasina chimwe chinhu chiripo ipapo nechidzinza chako uenda kupi kuchuru ikoko ini zveshuwa ndikanga ndiri mumashure vachidi vachifamba vari pamberi patikasvika pachuri ipapo ndikawana vasvika pachuri ipapo ndokusvika hini sapanapa nokuno vanhu vari kunze ava takamira kuno ivo vachicherera pachuri ipapo pamusoro pechuri ipapo vachiitana aiwa zanzi torai dombo muise pasi maisa pasi dombo motora namata iwoyo moisa pamusoro ipapo motora ivhu mopfuchira inini vakanditi baba uyai ndinumuti ndikati aiwa hazvina kunzi inini aiwa zanzi munhu abatwa nohwe wache ndanoenda papi ndanoenda kunoisa zvinhu izvozvo kwete inini ndakaramba zveshuwa kuti hazvisi zvangu ndokuita kwadzakaitwa kwete kuti ndakakundika kufamba akunyepa chimira ukadaro karisa nedzinza rako une chokwadi chokuti wakapfuchira munamatombi pachuru handiti ndakazoona une mhosva mhosva yangu yauya pakuti udira wakaenda pachuru chisina kuvigwa munhu ukapfuchira mbiya handisi ndii ndakatsvaga churu jira dzvuku handisi ndii ndikanga ndakazvitakura tsono nezai neropa handisi ndii ndakanga ndakazvitakura saka ndati une mhosva mhosva yangu yauyira pakuti udii uda kuvhunzawo zvinhu zvaukapfuchira muna mato dzinza rako wakapfuchira pachuru mhosva yauna aiwa muna mato wakapfuchirwa hausi wangu ini ndodzinza iwewe ndiwe musoro wechitima ndodzinza rako ivavo vakatenderana nazvo kuti inini shuwa ndiri murowe ndiri kubuda ndiri kutungamidzwa ndini haisi ndine mhosva ivavo ndo vano mhosva handigoni kuti haapo akara taure chokwadi pamberi pamwari kwete kuda kunyepa atete hapana munhu akabatirwa shamu kana ropa rikunzi chigumwe changu chakadzvungwa chakabuda ropa pika kudai hakuna munhu akadzvungwa chigumwe takataura chokwadi nyaya yedu inoita sei inotomba zvakanaka anditika ngatisaite kuti tiremere kumwe kusaidi taiwirirana atete zvese zvakaitika zvese chokwadi namwari hapaijungwa bamunhu kudai so paijungwa chigonje chechati kunochiziva chinonzi chinanazi ndo chaijungwa kwete chigumwe chomunhu hakuna baba vakanga varipo zvese zvaitsanakuwa hapana munhu akanga asipo achizvinzwira zvese tichibhomerana nazvo zvinhu zvichiita sei zvichiitika ndopatati oraiti isisi mangwana tete takanga toratidza kusakuwirirana nazvo zvaitika handitika tete mangwana ngatiendei kopi kwaganda tiende tichinozotanangura kuti dzinobata izvozvo here chimirira ipapo amai ndabvunza akawanda kuti muri kubvumirana nazvo here kuti makaviga mbiya nejira dzvuku nezai netsono pacho hungu takaviga chete ndapedza neni changaviga varipo dzinza rwakarisa ndo rakaita nyaya iyi ndo vakaviga munamato pachuru zvinova zvisina kodzero mudunhu menyu vakaviga varipo yavapi atete vanga vanani vanga vanizvi saka ukutaura kuti aiwa zvatiri kutaurira aiwa pakufamba kwenyu ainzi baba ndiani ainzi baba ndia zvapera kuita sei kuhamba toda kuziva kapa zvapera kuti kuita sei zvapera kuita sei inandibvume chinhu chatisina kuita ini kubhadhara chinhu chatisina ndokubva taitsvaga ndokuiwana pairi panova ndipo patiri kutaura muchinzwa
vana venyu vanomusha sabhuku zvinhu zvamakatoita makatoenda kunoita kuti munomwe sabhuku ari Changamire inini handisi kuramba makabva kwenyu manoenda kunoita futi izvozvo munomwe sabhuku futi munzvimbo yemwe sabhuku ini ndaiteera mashuka maiteerani ndaiteera chidzinza chidzinza ndochandaiteera ndochakauya pamba pangu ngatifambei pamusoro kana changamiro achibvunzana nemunhu nguva yenyu yato ndofunga mapiwa nguva yakareba chaizvo mirai munhu apindurane nachangamiro pedze nyaya yenyu sazvaradza kuti maiteera pananga ari baba ndi baba ndini zveshuwa kantaati maiteera dzinza razati panomwe anga ari baba futi anga ari baba ndingangoti anga ari baba akazouya kunitora kumba ndouyu ndiakauya kunitora kumba kandigere pamba pangu mwana but zvaakaita zvacho hazvina kodzero ana mai pamusoro yakutiti muchiri muchadzoka ameno kunokorokota kuti munozvionawo sei kuti munozvionawo sei inini handisi baba ndiri mwana chandawana nditaura baba chandinenge ndichida nditaura baba tikawirirana ndizvozvotakuita asi baba wakurambireka pana ndimunzwa kuti ndaitoteerawo nemiwo zvionei kuti inini ndiri baba here pamusoro ndozvanditaura kuti nemiwo kana nemiwo makorokota ndini baba here pamusoro kana nditori mwana akaya neuromwa ndi baba yakani ndimimi sika tikaenda ndati akaya neuromwa ndi baba yakani ndimi ndisu takaenda saka ndimune mhosva imi mukaya neuromwa baba mukataona mba kwawo rwawakagarira vozi muchakwara dzimwe mhosva mambanisei papapa nonyaya ikoma tinokumbirawo kutaura mamwe pamusoro yabereki ndauya mudare kuti titakanuswe pamashoko yatinenge taporonga mumamisha edu saka tiri pakuuya kugadziriswa tofanira kuti tinzwisisane bude nechokwadi chokwadi chiri kubuda chiri kutsanangudzwa chiri kunzi baba womusha ndiani papanzi ndibaba wanowa ndiwo sabhuku sezvo imi baba muri ndimi sabhuku pamakaona kuti mutoro wamatanga kaenda kunofushira pachuru pomumwe sabhuku pabvunzwa imi muri sadunhu anoane munembo kurakidza kuti ndimi sabhuku munotungamirira mhuri zvakamboitika kupi zvatanga nemi ndosaka manangwa nomujenya pamusoro ipindure minuro yangu right tabva mudare imomo inini ndaivarambira zvainzi kudii ndaivarambira inini kunzwa izvozvo hatisi kuda kunzwa izvozvo tati ndiwe baba ndini baba ukaenda nomhuri yako uchifambira makuva aya makombe ndokubva maita zvamukaita zvinova inova mhosva kuna mambo yokuviga zvinhu pachuru izvi chete muri rurimi zvinovava zvinotapira zvinopinda papi apa manzwa kuti zvinovava mukazozvisvipa here ngamedza inini ndiri kutaurira kuti ini munhu akandisimudza ndiri pamba pangu ndakagara saizvo zvinzvouyu ndiye akaita baba kwandii ndikuda kutaurira chokwadi aiwa manga muchida kuti pano zvakaita munhu aifambirwa handi mukoma wake iro anova mwana wenyu futi ndizvo bai vana vakauya komuudza uyu waifanira kusvikira kunani vaifanira kusvikira kukwandiri yes aiwa uyobva dai avafaniri uyu ndio mukuru anditi uyu akaona munhu wamaifambira mukoma wake akauya uyu mwana anotanga kusvika kuna baba mudiki kuti baba mudiki ndo zvandafunga teitei uyo otaura kuti aiwa ndiye anoziva kunani kuna baba ndobva auya kuna baba anova ndimi kuti baba pano mashoko yasvika nevana pano yakadai todii tiri kuda kuti tiitei zvine izvi imi mobva mati handei ndaivarambira
ika Andigone kuvarambira ivo kwakangodi kusimuka nomhuri yomukomo wake wachienda. Ini andigone kuvarambira inzwai. Ini andigone kuvarambira vanguya the same day or kusensei vauya handiti andigone kuvarambira ndikavarambira inini hunzi onaika anozaari kuziva handiti pamusoro emakombe zvakandifungidzira kuti mungabatsire nana mamboka kuti muvarege kunyaya kuti kuenda pani imi nyaya ivo ndeyekuti hazvinyanya kunzvenga ino kuti ndimi baba mungadai matoti misokubva kwamaita nyaya mukafambira ndeyekuvaka makuwa handiti awatete wawawa notibata makuwa mukafambira kuna fani muprofita akazokuta itai izvika muprofita anga akuprofita watete wapi nokubvima kwawo handitika imi ndobva mazoedza kuti haimunzwa zvangu zviri papi zviri pano ndobva dare rangu rakwazvedarisangafambira kuda kuti nyaya idzi mai vanotaa kuti aiwa saka mende kudzinzwa mwana wangu dzaadzigatakuwa nomwana wangu saka nyaya idzi ndedzomwana mwana wangu kuzvinzwa here nyaya dzakutedzera kuti yamunzwawo pano nokubvima kwako ndizvaitimungamutaurira dare ega mwana wenyu asi wangarambe ubaba nokuti paita mwana wangu achinzwa kuti iwe uvhimi hwako uye nokuti paita mhosva tingatoti nyaya iyi zvairika nyaya iyi zvairi ndinodavira kuti akarisa ndimi makatanga kutombouya mukati ndinoda kukumbira mwana wangu kuti ndimbomubatisa kusabuko 3 months muchikuyoka nyayo mukati muda kuita nezvei hamunautaura kuti muda kugadzisa nyaya yemakuwa yamuda kuti ada kuvakiriwa kosaka muri kurambe apa muri makatotanga nenyaya yacho zvese zvatikuta zvasati zvaitika zvese zvatikuta zvese nyaya dzese dzasati dzatoitika muri kutoda kutosarendera mwana kuti andibatire pini ndifambise chi mashoko aya imi makarisa maifanira kutoti shuwa ndo zvazvaita vana vangu mazviona izvi zvazotiwana isisu munofunga kuti imimi kana mukanzibvisai mumpe mbiri ava wapindera kwete vanogona murambe ubaba kuti handichisiri baba nokuti paita mhosva naisabhuku pamusoro naisabhuku saka tinoreva kuti mudzinza rekwakakarisa iri harisisina baba harisisina baba here nekuti paane mhosva inhasi saka baba ndiani saka tagona ipapo kana imuchitenda kuti baba ndimika ndofunga nyaya yakatanga last court iyo tichida kutsvaga kuti ndepapi pane mhosva tichifunga kuti maybe reza uyu ndiane mhosva nhasi ndereza uyu yataona kuti reza haana chi asi mhosva yei toda kuti saka isu toda kuti iye zvino takuda uchitsvaga kuti baba wedzinza rekwakarisa ndiani saka right kana mapedza imi muchibvuma kuti imimi ndimi baba wedzinza rekwakarisa chimirai zvichauya zvese zvinouya kwamuri imimi hamusi kunzi muri kubhadhara asi kuti zvichauya pane zvakaitika zvamuri kutaura izvo mamusiku ezvakaitika ndandiripo vakazvitendera vakazvitendera ndingarege kuzvitendera ini ndasimuka pamba ndasimuka pamba kuti handi dai vasina kuya tete kuno nezvakaitika zvimwe zvitaura izvo ndo zvatakaita aizvitaura ndiani inini ndakateta kutonzwa kuti ndanhanga dai mhosvara venyu vanotipa mhosva pakita sei ndimi makawatititeka ndimi wangu wachibaba futi mimi mutokudzobhadhara zvese zvini apa nyaya yakacherehwa mbiya iyi kunzi nyaya yeuroi aisi nyaya yemakuwa iyi kunzi nyaya yeuroi ngatitei order kunzi kucherehwa nyaya yeuroi kutorakata sekuru handiti aisi nyaya yemakuwa dzanyaya mbiri nyaya yemakuwa haisi nyaya yakacherehwa mbiya zviri kunzi nyaya yeuroi taira kwaita sekuru apa kana papanzwisisa uroi kunzi watete kwete nyaya yemakuwa haisiyo yakacheresa mbiya pasi
yomakuwa yarefuriwa kudhara kuti sisi takapedza nyaya yamakuwa tikawati endai muita zvinhu zvenyu pasina mbiya muchuru ati akanangwa mbiya muchuru aripo kauyo ndazobvunza futi kuti baba wegurupu iroro ndiani ndokuwanikwa ari akarisa kubva kumakuwa kwacho kusvika kupi kuigiwa kombiya muchuru ndibaba wapi iwawo saka izvozvo zvatiri kutaura hazitiri kutaura zveuroyi hwavo musoro yabereki mbiya iri muchuru handiti ndizvoka zvairi muchuru munoda kuti igare kusvika iri muchuru mbiya ngaibude muchuru kuda kurerutsa nzvimbo endai sedzinza sekupuchira kwamukaiita ibude endai musada ndinoda kuiona mbiya yacho mwana ake modzinza wacho handiti makapuchira vachazopai mutongo wenyu ipapo chitangai maine mbiya yacho musana 19 toiona asi amusiye sabhuku waikoko ndova munoenda because ndiye muridzi wechi inzvimbo yani kweyoyo kana vachinge vazouya saka takuti masabhuku aromaanoziva kuti vanhu vainondora pambiya yacho chechi zvaikara chechi iri stateland asi ngezvozvi movement yakaita tokafamba distance stateland iri under sabhuku arikoko mbiya iyi zvaichaitwa mukuziva kuti ichaitwa sei wachauya nombiya chete nomachira iyoyo ikafuchirwa ichasara ndo zvandiri kuona ini panoenda kotarisirwa kaine nopaziziwa paakandirikisa aiwa mukule vasina akava ivo vanhu kana mazwana zvipo chakamire ivova ndiwo dzinza toona uri pamunhu wedu kuno havaende vega pasina munhu wedu ari kubva uyu ari kuenda mune zvinhu zvamuchada kugadzira ikoko ari kuenda tikupai munhu ari kuenda naye asi dandirina akarisa changamire ava vana vanga vatikana ivo varume vako vakarisa kusaidzira mosi vakiita kuna akarisa varume vakura ndidini akarisa ndinozva ndichazoenda kuita kuvana vangu kumba ivo vakuda baba izvo zvinenge zvava zvomumba menyu zvomumba zvinenge zvakanaka bcause mumba moona kurwa muchiita se asi vamaita zvekunze izvo saka sabhuku mukuenda rini unofukura tikere tataudza munhu ari kubva kuno munosangana naye murodi muchienda achanditaurira kuti tichaenda zuva rakati ndoranokokomodza vanhu vese ndozuva rikudiwa nhasi racho rororo ndiachakootaurira kuti endei munorembesa nyaya ndibatsirei makaita nharoka zvinonetsa regai tikubatsirei kukokorodza vanhu handitika vaviri kana vatatu havatadziziva pakavigwa chinhu handititozve vanoenda nomunhu anenge abva kwamambo handiti usvika pano patika ateta unopaziva handiti mukoma unopaziva handititozvo right tasvika panapa ndipo pano good ndopapi pai apa ndizvoka muzisa ramambo riri kudi kuona yofukurwa kwatino ndizvo shuwa zvirimo mukati zvikafuchwa zviri zvoonekwa ndi ndizvo zvotakurwa ka noniki izvouya kunokusa zvikutora kwaita mambo handiti zvokukokorodza vanhu hazviunze pfuma yekuti chizvibhadhara nda zvibhadhara azvinobhadhara ndisisi tiitaronga dai matitokokorodzera toita sei kana zvichinge mambo azi pamutongo dai zvate kuite kutaura kuti hanzi kokorodza vanhu ndinofungura kambiyawo musataudzaneko mubvunzo wangu uri kuti muri kuzviziva here kuti kufushira kwamukaita mbiya iyoyo mukafushira munhu muri kuzviziva mukutaurira mubvunzo kunani